vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 29 ekuberekwa. Mukoma, ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoreurura. Ndakatowanawo basa pano pasocial media. Zvakaitika mukoma ndezvekuti ndainge ndiri mune rimwe group. This group rainge riri paFacebook, then vanhu vacho vakabva vazocreata zvavo group kuWhatsApp. At that time ndainge ndichigara zvangu kuSouth Africa. Mukoma, ndakamboshungurudzwa inini mhani nemurume zvekuti chinhu chinonzi murume kwandiri handichatombochioni sechinhu, and I never thought kuti ndichazosvikawo pakunyura murudo semanyuriro andakaita murudo now, and I am just asking for your advice. Ndakati ndajoina mugrupu riya out of desperation. I remember that day ndainge ndichitochema ndakagara zvangu panze. Murume ainge abva mukundirova akandiudza kuti iye haachandide, kwekuenda manje kwainge kusina. Ndakati ndirimo mugrupu muya pane vamwe madha vakabva vazoti ivo vainge vachida musikana webasa. Immediately ndakabva ndavaresponda ndikati basa ndinorida, but with my South African number. Vakabva vandibvunza kuti how was it going to work, nekuti inini ndainge ndiri kuSouth Africa. Ndikabva ndavaudza situation yangu, ndikavaudza kuti I just wanted a new start in life because kunoku kuSouth Africa zvinhu zvacho zvakaoma apa kurarama munyika isiri yako usina mapepa, zvinhu zvekuti zvinongorwadza. So saka ivo vakabva vati it is fine if you are able to bring yourself to Zim, because vaitya kuti kana kuri kunzi vakanditumidzira mari, then what will happen is that I will end up using the money that she would have sent to me. Vakabva vati as long as wauya kunoku, then mari yako yaunenge washandisa ndinobva ndakudzorera mari yako. But ndakavanyengerera madha ava because ndainge ndatoona kutoti apa painge patori nemukana. Ndikabva ndati naye hazviite here kuti ndinge ndichiita pay forward. Vakabva vati kana ukataura nevanhu vemabhazi vakabvuma, it is fine, you can give them my numbers. So mukoma ndakazoenda kumabhazi kuya, but vakambotanga varamba in the end sezvo yainge isiri festive season. Vakabva vangoona kuti bhazi kuti risimuke risina kuzara, it doesn't make sense. Mukoma ndakangobuda mumba ndisina chandainge ndakabata apa ndichitoenda kuZim because ndaitya kuti murume anokwanisa kuzosuspecta kuti there was somewhere far that I was going. I just wanted to tell him by the time yandinozosvika kumusha kuti wanyanyisa kundishungurudza. So I have decided to move out zvangu. Mukoma nashi ndakazoti ndasvika pamabhazi paya ndikabva ndatopinzwawo mubhazi. Bhazi ndokubva ratorohwa. Tiri munzira ndipo pandakabva ndazofonera murume, akabva andifonera back because ndainge ndisina airtime. Akabva ati uri kudei? Ndikabva ndangoti ndangokufonera kuti ndinge ndichikuudza kuti ndava kudzokera kumba. Akabva ati bo saka hembe dzako ndoisa pai. Ndikabva ndati nyange uchida kurasa it is fine, unokwanisa hako kudzirasa. Mukoma, kune varume vane hutsinye, ende ndo dambudziko riripo rekuti as munhukadzi kana ukagara warwadziswa a lot mukoma nashi, zvinokonzeresa kuti newewe uzochiva mamarriages evanhu zvekare nekuzonzwira vamwe vanhukadzi vanenge vakablesewa naMwari nevarume vavo vakazvinakira because of your bitterness. Mukoma, murume akabva ati ndashaya pekurasira hembe dzako because bin rakazara. Ndikabva ndati dzipise kana uchida. Akabva atora hembe dzangu dziya mukoma ndokubva atanga kudzipisa. Akabva atonditumidzira video paWhatsApp achitopisa hembe dzangu. I was crushed, I was destroyed mukoma nashi. Throughout that journey, kunyange zvangu ndainge ndine ka100 rand kangu kandainge ndiinako, but ndakatadza kana kudya kana anything. Ndakazosara ndichizosvika kuno kuHarare ndava kungobvunda nenzara because ndaiti kana ndikada kudya anything ndainzwa kuti chikafu ndainge ndichida kutochirutsa. Mvura ndiyo yega yaingopinda, but mvura inozosvika pekuti inenge yava kushota. Takati tichinosvika muHarare, then ndokubva tazosiyiwa nebhazi kuna Willowvale kugaraji kwaMunenzva. Then ivo vakabva vazouya vakabva vazonditora. Madhamu vaya vakati vanditora ndokubva vazoenda neni kumba kwavo. Mukoma nashi, I was amazed. Ndikatoona kutoti muZim mune vanhu vari kurarama kaupenyu kavo. Unoona zviya zvatainge tichiita tiri kuSouth Africa tichizviudza kuti isusu tiri kuseri. Aiwa, hakuna vanhu vari kuseri sevanhu vari kurarama vari muno muZim, especially kana ukanyatsokugona kubata hustle rinenge richikupa
mari. It just gives you great freedom kungoziva so kuti uri munyika mako pane zvazvinongoita so kwauri mukoma. And inini semunhu wekuti ndainge ndararama for a very long time ndisina kumbogara ndakadzoka kumusha because of mahwani ekuti murume rainge ringori rombe mukoma. Nyangwe pandakatanga kusangana neZRP ndakatomboda kutomhanya. Mapurisa aya vakatondibvunza kuti ko kwakanaka here mother, ndipo pandakabva ndazovaudza kuti very sorry maofficer, ndichangobvawo kusvika ndiri kubva kuSouth Africa, saka uko tajaira kuti kana ukangoona mupurisa obva watotiza ndokubva vatoseka paya. Kana madhamu vaigara vachingondiseka kuti pose taiti kana tichingofamba kudai ndinenge ndichingotarira ndichingotsvaka pane mapurisa, since uko takangojaira upenyu ihwohwo hwekungorarama like nhapwa, so uchingoona kuti mapurisa aripi mukoma. I then settled down, but mukuno settle down mukoma, I don't know what kind of a spirit that came over me. Ndakangotanga kungochiva Ivo Murume Wavo Madam Boss, and there was a night when they fought a lot. Vakati varwa kudaro, I then heard kuti Ivo Boss vainge vainda vakanogara mudining because the TV was now on. Mukoma ndakaita zvivindi. Kunyangwe pandakaburuka pambedha hana yangu yainge ichirova. Ndakabva ndabvisa gown randainge ndakapfeka riya because ndainge ndakangopiwa rimwe oversized gown, since Ivo Madam vane muviri muhombe. Inini ndakaita ndiri mutete zvishoma. Ndakabva ndatora kamwe ka night dress mukoma, ndikabva ndakapfeka ka night dress ikako zvekuti kunyangwe ndichifamba paya unotoona kutoti munhu uyu haana kana chaakapfeka. So ndakakapfeka ka night gown kaya ndokubva ndaita sekunge munhu ainge achitoenda zvake kunochera mvura yekunwa kukitchen. Mukoma nashi, when I was passing through the couches ndakatoita sekunge ivo ndainge ndisina kana kutombovaona, ndobva ndatotanga kutoshama ngai ndichikwenya musoro wangu. Night gown reria zvekuti rakakwirira mukoma, zvekuti ndakatonzwa mhepo yava kutondirova. Ndakazoti ndava mukitchen, baba vaya vakabva vanditevera vakabva vati iwewe mangwana uri kufanira kumbopinda mutown. Ndikabva ndaramba zvangu ndakanyarara paya ndakavafuratira. Ndainge ndakatovarovera pose yaya yekutova kwezva moyo wavo even more. Ndakazoti ndava kudarika zvekare nemudining muya vakabva vandinyemwerera, neniwo ndikabva ndava nyemwerera mukoma. Ndakabva ndazviona ndava kutexterwa mamessages nemurume waMadam Boss, vakabva vati ko izvo zvawaita wazviitirei? Ndikabva ndavati I just want to give you peace of mind because Madam Boss ndinoona kuti vanonyanyisa kukushungurudzai. Vakabva vasekerera zvavo. Mangwana acho makuseni we then planned, ivo vakabva vamboita sekunge pane zvimabasa zvavainge vachingoita pamba, vakabva vazouya vakatorwa neshamwari yavo. Iniwo ndokubva ndazobuda ndichingoita like munhu ari kungozvipindirawo mutown. Madam Boss munhu wekuti kana anyanya kutukana nemurume vanongoswera zvavo vakarara mumachira. So I knew kuti she was not going to get out of her bedroom. Mukoma nashi, ndakazoti ndava mutown paya ndokubva ndatovaudza boss kuti ndainge ndiri panzvimbo yakati. Mukoma nashi, ndakabva ndazouya ndikapikwa up ndokubva taenda zvedu kulodge. Takaenda kuya mukoma tikabva tanoita bonde redu 2 times ndokubva tazodzoka kumba. Pakudzoka kumba inini ndakatokumbira madam kuti vange vachiuya kuzondipika up. Ndikavaudza kuti mari yangu ndainge ndaisearch kwa mutown. Vakabva vati taura naboss, he is in town. Inini handisi kuda kutaura navo. Mukoma ndakabva ndatongoona kutoti panapa ball zvose. Mukoma, what she didn't know is that already tainge titori tose ndokubva tadzokera zvedu kumba. Takadzokera kumba tichitoita love making zvedu. Tichizosvika pamba umwe noumwe ndipo pakabva azozvidzosa pachinzvimbo chake. Inini ndakazvidzosa ndikabva ndazviita muranda chaiye. Ivo boss vakabva vazviita munhu uya wekuti haajaiririki, murungu wekuti haajaiririki, but zvisingazivikanwi naMadam Boss ndizvozvo zvekuti for now ndatova murudo mukoma, murudo muyamaya mekutoti kana ndakavatarisa so ndinotoona kutoti ivo madam ndo vava kutondikonzeresa kuti ndisaenjoya murume uyu wandinoda. Ndava kutopindwa nemweya wekuti madam must go, ndinge ndichisara pamba apa, nekuti murume uyu murume waMadam Koma munhu uya wekuti he knows what he wants in life, he values himself. Just that ivo madam ava dambudziko ravo nderekuti vane
kamwe kakuramwa, so kaike kakungoramwira murume anoda kunyengererwa mani, not kakungoramwa kaya kekuti inini ndakadzidza. So I can see kuti madam ava ndo vari kutodhonzera murume wavo kumashure. He can become a better man kana ndikavatora zvangu inini, ndo zvandiri kufungira madam vangu. Anyway, varume havacharoore, and it is very hard kuti uone murume ane mari seiye murume wamadam ava vandinoshandira, at the same time ari munhu ari honest, because ipapo patainge tiri tose akatoti hanzi in this marriage this is the first time achitokurura umwe munhukadzi bhurugwa rake, and he does not want to do this anymore. He wants me to be his wife, and I am willing to go the extra mile kuti zvinhu izvi zvinge zvichitoitika immediately with immediate effect. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, amana musadaro. Handiti makabatsirwa here nhai vanzvadzi, mukabatsirwa mukabviswa kuSouth Africa mukabva mazopiwawo basa. Now mava nepekugara pekuti you are comfortable, muri kuti ipapo pamba ipapo panodyiwa chikafu twose that one can think of, and madam venyu munhu uya ari soft. She does not even care kuti maswera muchishanda here kana kuti maswera makagara. Saka why mafunga kuitira munhu munyoro mweya wakashata kudaro? Because kana Mwari vozokupindurai, hey, vanokwanisa kuzokupindurai nedzimwe nzira dzekuti dzinokwanisa kukurwadzai. Zvimwe kuda ava boss venyu ava murume wamadam boss venyu, maybe ivo vanotobatsirwawo nezvipo zviri pana madam. Saka kuzonorambana kwavachazoita maybe upfumi hwose unokwanisa kuzotocollapsa. Have you ever thought about that, vanzvadzi? But please let us try to speak with her in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma, my own story, my spiritual encounter, nanhasi uno inogara ichingondivhiringidza brain. Yes, we knew very well kuti painge paina banguru, but banguru ava vakazoshayika. But mukuzonoshayika kwavo, kana zvichitaurwa zvinonzi mwana wavo mukomana dangwe ravo, ndivo bhuti ava vakasiyirwa zvidhoma zvacho izvozvo. Bhuti ava mukomanashi, he is not even ashamed of the fact yekuti ivo vanoshandisa mishonga kana kumabusinesses kwavo. Vanototi kana vakanetsana nevanhu vavanenge vachinetsana navo, the first thing that he does is that vanotokuthreatena kutoti boys richauya kuzokuona. So all along vanhu vazhinji vaingofungidzira kuti zvimwe kuda vane mafia ravanoshandidzana naro, but pakazuya umwe murume uyo akabva azotangawo bottle store rake panext nebottle store rainge rimbori rabanguru, now rava kuranwa namukoma mwana wabanguru. So murume uyu vakabva vazova into direct competition. Then iye mwana wabanguru ndipo paakabva azoenda mubottle store muya akabva azoonekwa achidonedza mishonga, nekuti mukoma hanzi vakabva vati kana ndakanda mishonga pasi iwe wafungei ibhawa rako here, learn to mind your own business, and uchafa uri chirema nekuti you felt to learn to mind your own business. Mukadzi uya mukoma akabva atongoita chirema just like that. Saka pakabva pazombofamba rumors idzodzo dzekuti mukoma ava vakaromba mukoma muroyi. But the spiritual encounter that I want to speak about, zvinhu izvi zvakaitika mushure mekunge ndichangobva mukuroorwa paya pekuti ndainge ndatorwa nemurume ndokubva ndazoendeswa kumusha kuti ndinge ndichinoonawo hama dzake. Mukomanashi takati takarara kudai so, iye murume wangu zvake idawa panhau dzekurara. Anoti kana arara anenge arara, haamuki zvekumhanya. But on that night there was something that was going on. Murume akarara, but inini ndikabva ndatadza kubatwa nehope. Zvino mukomanashi ndakazongoti ndangobatwa nehope, I think ndakangobatwa nehope dzedze about 5 minutes. Ndakazoti ndichinovhunduka mukoma kunodai, ndikabva ndatoona kutoti baba vangu vainge varipo pamusoro pangu vachiita bonde neni. Vainge vakabata makumbo angu vakamasumudzira mudenga vachitoita bonde neni.
asi chakandivhundutsa ndechekuti musoro wababa wainge wakafesa the opposite direction. Musoro wavo uyu kunze kuti unge uchitarisana neni face yavo, ndainge ndichiona gotsi ravo. Ndipo pavakabva vazotendeudza face yavo, ndikabva ndazoona kuti ingawani ndibaba vari kuita bonde neni. Kuti ndiridze mhere mukoma ndakatadza. Zvinhu izvi hazvina kuitika kuhope mukoma, zvakatoitika in real life. Ndichitoona mukoma baba vangu vachitoita bonde neni. Pavakarasa mbeu yavo mukoma nashi vapedza, ndipo pandakatonzwa zvinhu zviya zvichiyerera kudai so. Then ndipo pandakabva ndazosiyiwa nedzikirira riya rainge rakandibata. Ndakati ndafambisa ruoko rwangu ndichinozvibata pasikarudzi yangu kudai kuzobatidza tochi yepafoni, ndikabva ndatoona kutoti painge patori nehurume hwainge hwakazara paprivate part pangu, zvekare nehurume hwainge hwazara muzvigunwe zvangu. Zvinhu izvi zvakaitika in real life. Nyaya iyi yakaitika kwandiri mukoma nashi, ndinotoshaya kuti ndoiudza ani, because ipapo ndaizviudza kuti ndichazoudza amai vangu, but amai vakazosvika pakungonoshayika ndichingoti paya pandinenge ndava kuda kukuvaudza, so ndobva ndatokanganwa nyaya yandinenge ndichida kutaura. Then ndozoti mangwana ndichazokuudzai mai, but amai vakatosvika pakushayika vasingazivi kuti izvi ndo zvakatoitikawo kwandiri. Mumhuri womandakazvarwa, it was a family of boys and inini I was the only girl. Saka I'm not comfortable kuti ndinge ndichitaura nehanzvadzi dzangu ndichidziudza kuti vana bhoti izvi ndo zvakaitika gore riya paya pandakaroorwa ndichienda kunotamba urora. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi pandakaroorwa ndakaona baba vangu vachiita bonde neni, baba vakashayika ndo vainge vachiita bonde neni. Then ndikatoona kutoti ndainge ndakatozara hurume kuprivate part kwangu. Kokuzotenderedza musoro baba zvekuti vahanzvadzi ava vaingoona gotsi chete. Then musoro uya ukabva wazotenderedzwa, ivo vahanzvadzi vakazoona manje kuti zvavari baba vangu vari pamusoro pangu. Akomana, kune vanhu vane mishonga yakashata akomana. Kana usati wambosangana nazvo, it is easy kuti ungozviudza kuti zvinhu izvi hazviko. Gore rauchasangana nazvo ndo paunozoziva kuti zvinhu izvi zviriko zvechokwadi.